Pandaenda pamba paamai wangu atete ndobva ndasiya akamira paroad pepe ndobva ndasvika ndobva ndagara. Saka time dzandakagara inini atete wangu aenda kuchigayo panext pamba paamai wangu inini. Atete wangu ava vakangoti pushe ibhara mbichana ndobva vasvika pa vakasvika ndobva vamira. Ndobva ndachituma mwana ndakati hanzvadzi yangu inini. Ndakati anonditorobha akaitira siyana bamungu ndoda kudya chikafu chinomunzenza ndakadaenda kumunhu. Mwana paakaenda kumunhu ndobva wana atete achinorwara tsoka yangu. Ndobva adzoka mwana ndobva ati ah, sisi Junior ane bhutsu here? Ndakati ah Junior ana bhutsu ndaona atete achinorwara tsoka yemwana. Ndokuenda ini ndobva ndaona tsoka mwana tsoka yangu inoita sei yatorwa. Ndobva ndashedza amai vangu ndakati mwana wemuone zvaitika panapa. Zveshuwa ndikuona tsoka yaita sei yanokorwa. Atete vangu vakabva vaenda. Ndobva ndachivateera nini kumba kwavo atete. Ndobva ndasvika mandabvunza nyaya yangu. Atete vaya ndobva varamba. Ndobva vasvika pakundibatana nemwana wavo musikana. Ndobva vandirova. Ndobva ndabuda ndobva nenyaya yangu. Manzwera amai, makandinokora tsoka yangu. Ndakabva kumba musi wechina kuseni ndichienda kuchigaro ndakanga ndine bhara rangu. Ndasvika tangoti svike padhuze nepamba vana sekuru zvaita panapa nepane icho chibhilding chiriapo icho ndikazvashedzera hapana akadaira kushedzera kwanoita nyaya yekuti kutyaidza pane ini ndopandakaita pandakadzoka mumashure ndakamira ndobva ndabvunza maini anominawo kuti mamboona here chii pana sekuru zvanzi ah, kana chakasiyana akaenda kunowacha ndikati arege ah, ndimufonere ndibva ndabata foni ndibva ndafona ndikati ah, sekuru muri kupi ndakuchigara ndaenda kunowacha ndimirire ndouya manje manje ndofunga ndakamira chinguva chidiki diki ndobva ndaita sei ndobva ndatanga kufamba futi ndichidongora kuti vauya here kana muna vanoita sei amana kuye ndobva ndabata foni ndobva ndatanga kufona ndikati sekuru mundipabzira ndaadakuita sei ndakusvika ndobva ndati horaiti ndobva ndakaona sekuru vaita sei vachiuya ndobva ndasumudza chi bhara rangu ndatanga kuita sei kufamba then ndakasvika sekuru vachitambira bhara Ndobva ndavati handisi handadorara ndamamata ndobva ndadzoka zvishoma shoma panapa nepane mota iyi tasetori nevanhu muruti ndobva ndanonga mari yangu mari yatase ndobva ndaenda kuna sekuru ndobva svika kuvati ah chigayo muzukuru wangu ngazvokusvirisa hapana ndisi panongorere kugaya chete saka utondimira ndandaenda kuchigayo ndamutenga diesel mozonoita se mogaisa ndokubhipai kana kukufonerai ndikati aosekuru pakanaka ndobva ndamusiya dhora rangu nekupima chibage because ukainoshanda $3. Ndinokuudza kuti pamukaona vanhu vakadzoka ndo vakakuudza kuti vanhu vakadzoka yavo. Ndomafungira kuti asi hamusi muroad main road karod kadiki ukaenda kwasekuru. Ndokubvunza kuti karod kako ndokakutaura nezvakwemene. Tsoka yakanokura muroad uyu. Eh, ivo hamukuudza pamwe ndopakaoneka chawamuseri. Ndinofunga ndopawakandora ndichidzoka kuti ndakanokora tsoka yangu. Uyu ndiani wenyu? Muzukuru mwana wenzodzi. Mwana wenzodzi. Manje vataura kudaro, mandinokora tsoka, auya izvo mandinokora tsoka. Makutsvaga here vamwe vakuru? Pamukati ah ngatisanganei mwana uyu akuti ndanhoka tsoka, asina ndanhoka tsoka. Pamusoro changamire. Amai vakatonditeera kumba nditakasvikidzana pamba. Vakasvika vakabvunza chi nyaya yavo ndikati amenini izvo ndakabata ndine muriwo inotora kumareni kwenyu ndowandine wandinawo handina kana chinhu chandinacho nechikwama ichi ndobva ndavapa chikwama ndobva wangochitarisa ndogara pasi ndikona pane vanhu vamwe vari kwaita basa mfungwa ndavakangoti pamusoro regai ndiite sendikuseche ndobva wandisecha hapana chavakaona ndobva vazunza muriwo shizha wanowanizunzira mudhishi hapana kana chakabuda vakati ah, dai munhu wangu waine mavhu takondipawo mavhu apinda mai apinda umu itso ndofunga mai ndoto vakatanga kuti saka nini muti ndikupenga mazuva ano kuti handisi kuita se handisi kupenga ndikati amene nditona handina sekenene kana musi wandakatukanidza newe ini kabva kunoku ndonokura tsoka yako isusu tinogara padhuze nepadhuze kuti kana ndakada kutoshedzera ndipewo moto vanotozvita se vanotozvidaira vanongouya kuuya pavanogara nepanogara padhuze nepadhuze neko varikuta kuti kwandikaenda kunonokora chi kwandikaenda kunonokora tsoka ndikati ndine chiriye zinomusineni zvanzi mukuda murume wangu ndowanoita se ndowamukuda ndikati handingade chi handingade murume mwana mudiki stereko chenyu chamunoda kumuona achitendera panapa here? Murume wangu hamuzive here? Ndine vana vangani? Ndine muzukuru murikubvunza chii? Uyu ndiye ndibvunza. Kumakazi muroveri. Handina kumurova ndichangamira pamusoro. Adaro tiri pakati pekutaura handiti. Amai vangu amai nini pamusoro isi takuita se takuita basa. Izvi amakuita hazvisirizvo. Ndofunga wangu akandi vakabva vasunga ndobva wandibata kori. T-shirt yanga ndakapfeka iri munhu yakatolati. Ndobvonzi pamusoro isi takuita basa tanoda kuita kuita noise imadi kuchienda kuna vanhu ichi kune vanhu vemutemo. Ndofunga mwana vari kutaura akabva ati ah amai nini mawaona here mama zvishuwa ita se vachinokura tsoka. Ndobva vati tseke ndokumamisa senge yoitoita se kutonyarara. Uyu ndopakati regai mundirove. Ndobva vatofamba kubva nguva vari padhasibhoni rengorombeyo vachidzokera kumashure. Ndobva vatomuti mbanga. Ndobva vatomuti chibhageri. Ndifunga mwana akati akadonha pasi. Meni inobva wanonga chi ndobva wanonga shamhu yanga iripo. Inobva ndavaita sei ndobva ndafamba ndobva ndaenda pari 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 paka pamaini uyu musikana achimuka. Ndofunga maini vakazamura shamhu yavo vakandirova vakandirova vakazamura futi vakandirova pandakati aina handisi kuda muedzo nei. Ruoko rwako rani? Ruoko ndibaba vake vakazondirova. Baba wani, baba vake uino hanzvadzi yangu. Vari Next. Ipi makaona here amai ava zvinhu here kana makaudzwa nemwana? Makaona hanzvadzi yangu. Vandisheedza. Vamina bhakano tsoka ita sei? Yanoko. Saka kuchikoro ndikusikudza mhosva. Ko mukafamba kutenderera kufambai mweya munotsvaga nyaya yedu ukazoona vasina munoita Tangire ipapo. Kuma3 atitongwa pawane kuti vari ikoko 3 dzekuseni yafriday vakaoneka ko ndipo panetsana kuzorowana zvavari kutaura vari kuenda kusati kwavanokura tsoka yangu Usiku. usiku ma3 kunzi vakuchena Maite nami. Pamusoro ichangamira. Ari kunyepa mwana uyu. Matsunga makurumidza kuzoti hanzoti kana kuti handisati ndapedza nditi. Tiri pakati pekunge uyo aringatakora azorova mwana nditika. Ndofunga akanzi namai vaisaya kubasa. Chisiyane nenyaya yeku kuna vanhu vemutemo. Mwana ndopakazonzi namai ah kwemimi kana mavaona kubva Namai vani? kumba. Ai, namai vaita basa kumba vaipeta futi. Kubva kumba kusvika kuno kuchivatera kumashure. Pamaonekwa madii kubva maita sei mamira. Muvashedheka atichimire ipapo. Sinzi uyu ndiye akanga ati ndiye anozvanzi aiwa handisi Nyararai. handisi ndavaona. Vaonwa nechi nemwana ndiye vaona pandamutuma kai munhu. Zveshuwa patime yandakasvika vana vagara kwakumunda zvinoita kupolisi uko. Nepanapa ndopane chi pane road ndokwaifura chi kwaifura chibani. Ndopakati handiita vaita sei avaona handisi ndavaita sei ndavaona. Ndofunga vamweni vachisumuka vachienda hapana kutanga kuvafonera ndako chii chaitika ikoko ndarove nemwana ndakakanzwa mhungu vataura nevanhu pana pakuita basa zvanzi handisi kuda kutaura nevanhu ivavo iwe ngotaura zvaita zvaitika ndobva ndati ahoraiti ndobva ndatanga kuvarondedzera zvanzi ah ndiko kumba ndichaita se ndichava ikoko ndobva ndati ahoraiti ini sekuru vandifonera kuti ichi chuye chuye ndofunga ndakaenda Amai, makarohwa nguva ine baba uyu. kuma past 5 Senguva kuseni ndopavakandirova maenda ku. indaenda kumasoro kuchechi kwakuine munamato wangu uri kwechinzi nhasi hatisi kupinda pamasoro bhozi tikuenda kugara vandaenda Amai kunamata vatimbokuda kure nyaya iyi yakatopera kudhara. Nyaya yekungoda kuti mambo wangofupa yekuti munofamba rini. Ngozi kuramba andikaramba kuti handida handida kunokura tsoka. aiwa Eh, saka zvese zvamurikutsanangura izvi ndozopedziswa. Iwe taura titi. Uyu ndiye mwana wangu. Mwana akaona zvichiitika kamukomana kadiki diki kana 7 years. Ndakatanga pane pane chibaba ndopanga pane mwana. Funga akadzoka kumba mwana. Ndikati asi Amai zviro zvazvitswa. Isusu tiri kutendera kuti uri mufana. Mamusipo kai. ndasi. Mwana wenyu anogona akaona basa akaona zvisizvo futi. Akandisheedza kuti mama yemuone. Tsoka yanokorwa nditi akakapfeka mapushi. Zveshuwa ndakaenda. Ndakasvika Vane vakatsuka mapushi kana. Tsoka haina basa. Ine basa. Haina basa. Ndikuedza kutsanangura zveshuwa ndakazviona zvakaita sei. Nokuti inini ndakapfeka mapushi. Mama. Imi munoziva tsoka tsoka ndinodiwa. Asi kana wakapfeka bhutsu haina basa ndinozviziva. Ainoshanda zvakadaro. Zvinoshanda. Makambozviita here? Ndinongonzwawo ndokushanda. Pane imwe nyaya. Pane imwe nyaya. Alright. Zvanzi mufamba here ava vakati tozosvika. Totangira ipapo. Kutaura atete kuti vakarohwa. Uyu akadzoka kumba achichema. Aiwa. Asi kutaura kurohwa kana vakarohwa kutaura tsoka dzakuti fambai tinokupai mupurisa. Ndandida kunobvunzawo ka kuti makaona push pakatsika push reri rakanokoka raioneka? Eh, raioneka. Makaonawo here bhutsu yetsoka yatete ipapo? Yanga yakatsika mauswa. Yaioneka mbichana kure kure. Alright. Isusu tinokutenderai baba, anokuwadzisa. Tinokutenderai mufambi. Asi tete makaona asi tete munobhadhara mombe mbiri. Mawanana. Makaona asi tete munobhadhara mombe mbiri. Mubhadhara mombe yedu isu sedare. Pamusoro ipapo ndiri kuzvinzwa. Uyu mwana uyu atete ari kuti pandikataura nyaya yangu kuna tete, tete vakandibata. Pandikati kune mwana, pandikati tete ndozvaitika, tichitaura nyaya, mwana wavo anova mwana watete anzi akataura kuti kana mandokuradzwa mamama achiti Ndati. tete ndobva uyu maoko Mama. mwanasikana. Aiwa, musataure nyaya iyo yapfuura ikurohwa. Isusu takunzwisana. Ava ndiani munya? Eh, mina imakadaro. Chipinza ukama. Kati isusu tinawo zvitopota zvinhu zvoti pakabatwa zvati hapana sei bari. Asi makaona asina mhosva mabhadhara mombe mbiri. Isusu tatitsikai murume hatita sei? Hatidi torwisa mombe mbiri. Fambai, roni unofamba nevana. Ndokasenda vasamona. Unofamba navo. Ndinoenda kwakuchina chochi. Vanhu vairi muripo. Maita basa. Sungai toonana mususu. Sungai. Tipei nyaya. Tenda dongo. Endai dongo arimo here? Mora ndlo. Nakadyo ndlo.